Azvizi zvikwambo. Aiwa, sandi zvikwambo, but itori mhuka dzatakapiwa naMwari. Saka mhuka idzi we have to utilize them to benefit from them. Pana tsumukadza zvidawa do manje. Azvidawa zvekuti uzoenderera mberi nekudya. Tiendere mberi neprogram yekudya hozhwa. Mkomo wangu. Kunashe Studios inokuunzirai nyaya dzinoitika hatinogara, real life stories zvisina kurungwa asi zviri pachena. Kana kari kekutanga kusvika pano, baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer. The views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studios. Hebo, muri Zimbabwe munofara here? Isusu tiripo takachengetwa naIshe. Nhasi ndina mukoma wangu ari pano. Munoitwa nemukoma wangu? Indoitwa Godfrey Gurupira. Mukoma Godfrey Gurupira. Muri sei zvenyu mukoma? Aiwa, isiri kuchengetwa zvedu nhasi. Taona musocial media muchitenderera muine business renyu rinenge risati ramboonekwa kana risati rajairwa nevamwe vanhu. Aiwa, ndozvinobido zvakuda kufamba 2025. Ndozvamakuda kufamba nazvo 2025. Matirega tipinde nemwe muto 2025. Chese kutsvaga here? Aiwa, chikuru kakuzo birida kana makanika kakutsvaga imari. Saka the final act or the final goal is we need money. Alright, mukoma God vanoita kuchengeta hozhwa. Pane rimwe zita here rechishona rinokunda kuti hozhwa? So far tatakambobata hwana rekuti hozhwa ndo harimbori musilabhasi medu tisina kuzodzikadzika nezvimwe. Chichakaita kuti muda kutanga kuchengeta hozhwa? Of all things, makadi kutanga kuchengeta tsuro, kuchengeta kana kuti mbira, kana kuchengeta kana mbudzi chaidzo, kana huku? Right. Nyaya iripo ndeyekuti ndakaona kuti munzvimbo yandiri zvinezvi kana manikala kana mamutare chii chinhu chandingakwanisa kutanga chisingadi mari yakawanda but at the end of the day chichikwanisa kundipawo mari. Saka ndakafunga kuti aiwa pahozhwe apa ndikatanga snail farming. Snail farming ine maproductions aripo akawanda, like ndokugadzira sipo nemafuta, mabhatani ehembe from snails angwana. Saka ndisungochengeta for the sake of fun. Ayo, totosengesa for the sake of business. Alright. Kune vakakura, kune vakaita kunge vanhu vechikuru vedu vanoti hozhwa dziri sacred. Vakambonzwa nezvazvo? Right. Vanoti hozhwa dziri sacred. That's our tradition. And ndo belief yatori nayo. This is a traditional way as well. Saka imimi hamusi kuona kunge muri kurwisana here nezvinhu zvinoyera kuti zvakutokuitisai mari? Ipfuma yatakapiwa naNyateni. Saka achinge aita pfuma hatisi kuchengeta kuishungurudza but tiri kuchengeta kuwana ndaramo. Kuwana ndaramo. Saka makatanga nehozhwa ngano? Vamwe vanoti nini kuti business rangu ritange ndakatanga kana kuti nehuku, mabroiler angu kuti small chickens twangu 12. Imi makatanga nengano? Ndakatanga nehozhwa dzangu 20. Ndakanonga hozhwa dzangu 20 ndakatanga nadzo. Mukoma mataura point yandanga ndisina kunadzo kuexpecta kuti ndafunga kuti kune kwadzinohodhwa. Aiwa, hakana haidzadzi hodhwe. Takatofamba tikitotsvaga hozhwa, ndikatsvaga dzangu 20 ndikatanga nadzo. Alright, makadzitsvagepi? Pane kagomo kari kusakubva kuDevonti yapo, ndo pandakatotsvaga hozhwa dzangu dzodzo ndakatanga kudzichengeta. Vamatanga kutodzichengeta. Saka kuti dzizi zvinezvi maane hozhwa ngani? Zvinezvi ndane hozhwa 350 ndo dzandanadzo nemazai ari kuma 200 something. Dzinotokandira mazai. Sitati singazvizivi hama dzangu kuti hozhwa dzinokandira mazai. Taifunga kuti ameno hapaino zvataitombofunga nekuti hatina kana eni ruzivo rwakati kwesere. Dzinotokandira mazai. Mukaona akaita green arapa ndo acho mazai ehozhwa. Anenge atori soft here kana kuti ndezvekungoti? Regai tikuratidza kuti ndo mazai chaiwo ehozhwa. Saka for the sake of interest takutombouraya mwana. Okay.
ndo mazai eHozhwa aya. Ndo mazai aya. Kutotonge zai chairo. Zai chairo. There's no much difference. The difference maybe in size, but zai chairo. Komo vadzimai vakati chiva vanosapota here business iro reHozhwa, nokuti kubangu handizivi ndikatanga kuenda neHozhwa kuti ndinonzi makuita sei nhaiwa kunasha. Zvatogara munhu uchitanga project ka vanhu even mudzimai kana hama tombosapoti project yako vantoita kuti aso wakupenga wakuda kuromba wakuda kuda iso. Exactly. Yeah, mabva maenda kwatatoda kuenda ini vamwe hazvisi zvikwambo. Aiwa sandi zvikwambo, but itori mhuka dzatakapiwa naMwari. Saka mhuka idzika we have to utilize them or to benefit from them tisingadziurai. Alright, musingadziurai. Apa munodya here kana? So far zvekudya ka asati akudya, but pamberi apa ka pana tiri kugadzira zvidavado manje. Zvidavado zvekuti uzoenderera mberi nekudya. Tiendere mberi neprogram yekudya Hozhwa. Mukoma wangu hakusi kuti kwakupfurira here? No, hakusi kupfurira. Muchaenda kuona kuti historically Hozhwa dzaitodyiwa sechikafu nemadzimambo, ende kune dzimwe nyika dzekuti dzaishandisa Hozhwa securrency. Securrency. Saka nyaya iripo ndeyekuti Hozhwa iyi kutori imwe information itori deep about nyaya dzeHozhwa. Alright. Kove munharaunda alright tazvinzwa mukoma. Ko munharaunda vanotiwo chiva chiona kuti pane murume anogara neHozhwa mumba. Because inini ndikatoona Hozhwa mumba mangu ndinotokasika kutoibvisa isati yadhirowa chilaini chayo chechi. Saka imimi vakakukomberedzai vanoti chii? Zvinhu izvi ka ndakatozviita pasina aitoziya, but nekufamba kwenguva mati apa pane Hozhwa pane Hozhwa, but at the end vakatozogama kuti murume apadini anochengeta Hozhwa. Alright. Okay. Hey, something which is very interesting. Kuno kuti kunati kunova tichati vachibva kuti joina namukoma wangu mukoma Godfrey vanoita zveSnail farming. Angoti ndimbovashanyira ndichinyatsokubvunza nekunzwisisa kuti chii chakaita kuti vade kugara nadzo mumba. Ukatarisa vati hanzi ndine Hozhwa dzangu 350. Handizivi kuti Hozhwa 1 inobereka mazai mangani. Hozhwa dzinokandira mazai dzinoita yekudira. Musadaro? Dzinodira mazai. Dzinodira mazai. Okay. Alright, saka tisati taenda kure ndikuona kuti mutori nehembe yenyu inotorakidza kuti ukomana vanhu tori hazvisi spiritual here kuti hazvisi tombori spiritual ba, but tori nebhachi resuit, tori nemabhatani emuri kuona mabhatani eHozhwa. Saka anenge amashells aya etinotora totomageza tomatomavhanisha togadzira mabhatani. Shell ndo imba yacho. Hozhwa yacho mune maitei nayo? Right. Kune zvinhu 2. Pasnail hunting edu yatsvaga Hozhwa yaya tinotsvaga Hozhwa nemakwanda acho. Then number 2, kana paita inenge yazongofuvha kuti yafa, then we collect the shell kugadzira these buttons. Okay. Alright, zvese zvitoziva kuti tiri kuzviitira ndaramo kana kuti mhuri yedu ienderere mberi. Saka maketi yeHozhwa yakamira sei? Munoitei nadzo Hozhwa? Right. Hozhwa dziri panapa idzi tinogadzira mafuta, togadzira maperfumes. Mutori nesembo yeperfume yeHozhwa iri panapa. Koma Hozhwa perfume inonzi iyo Helix Aspras perfume iri yeHozhwa. Haina zita riri easy here rekuti mwana wangu akati ndoda perfume kuti Helix kana kuti Helix ndinakagadzira. Then panapa tinonzi iyo Snail essence imwe futi perfume zvekuti ukatovhura ukatofemera iso itori perfume chaiyo mongobva motofemera. Ko isingonhuke Hozhwa 1? Itori perfume chaiyo taushandisa slime yacho yamvura yaya under concentration yakutotambwa nayo. Okay. Alright. Ndofunga muri kuzvinzwirawo hava dzadiwa. Panapa tina mukoma uri kutoti vakutoita zvekutosvika pakugadzira maperfume chaiwo. Mukoma tichienderera mberi, market yacho chaiyo iripo here? Because tikaenda musika izvino izvi handioni pane vanhu vanenge vachida kutengesa Hozhwa. Right. Hozhwa idzi kana tadzichengeta tine zvinangwa zvadzo zvogadzira sipo yekugeza, mafuta ekuzora,
mabhatani ehembe. Saka zvatinenge takuzoita manje tenda kuenda kupata mahotels kana malodges nesipo dziya kana kunharaunda kana kumashop nesipo dziya. Saka inyaya yekuti unfortunately maorders edu they're coming next week. Dai matikapata nesipo dzakatogadzirwa nemaslime eHozhwa. Saka zvino zvitori nemari yakati here kana kuti this is a very lucrative business. PaHozhwa dzangu dzese hombe ndo dziri mubucket reradio. Dzitori nemalevels. Dzine malevels chaiwo malevels chaiwo right. Mukatoita izvo kuona kuti kukura kwazvo zvadini. Yakura ndo irume. Ukaona yatobuda muchimba chayo. Aizve alright. Okay, saka iye inoita mari makuitengesera varume. So far kudzitengesa hadzisi kutengeswa but purpose yadzo kugadzira chinyi maproducts edu ndo purpose iripo. Saka Hozhwa iri therapeutic ukaisa poda izo inorapa ganda zvokurapa ganda. Mafuta motenga akanzi Snail lotion aya ndo azvinoteerwa asingangoti Snail keteba ndo these are products eHozhwa. Dzamoni ati ndatenga Snail soap aiwa muri kutenga maproducts eHozhwa. Okay, ndikuona pane madepartments kuti mune tudoko kuti munogreda. Right, tinogreda Hozhwa idzi nekukura kwadzo. Hozhwa hombe hadzigari musame bucket neHozhwa diki. Mukaona Hozhwa dziri umu nedziri umu dzakatosiyana. Aiwa panyaya dzechikafu dzati kure dzinoti rove chikafu chaizvo. Saka pabudget yenyu munotoisa budget yechikafu pazuva ndototenga macabbage anoita 4 heads of cabbage pazuva dzopedza pazuva. Kuti ndasiya ndakanda makwande emacabbage mweso makusini chipinda mutown. Saka pazuva tine budget ye4 macabbages. Dzinomwa mvura right. Hozhwa dzimwe mvura tinongospraya padengo daiso makusini aya kuzogadzira nyaya yehydration. Spray dai dzinoswera bo. Dzinoswera bo. Okay, saka pakudzikama slime yamataura apa munokama kana kuti ndinotozikama slime yacho dzinosisa zvokuti ndambodzikama nhasi but saka inogona kuzoita ishoma. Saka we gently massage it like this. Uchibudisa iyo mvura iyi ndo tinotora manje ndo slime yedu mayodini takuisa mubucket. We gently massage it mvura ichipinda topinda macontainers. But munokurudzira here vamwe vachidiki varikuomerwa neupenyu kuti vapinde mubusiness? Totokurudzira vechidiki kuti vapinde this kind of business. Tiwane ndaramo, tibatsirikane, tisiye mutoriro, tisiye zvinodhakwa, tiwane donzvo neupenyu kuti tiri kufamba sei. Saka in the next 5 years munozviona penye business reNdinogara? In the next 5 years to come tiri kutotarisira kutowana kana 2 or 4 hectares totowaka Snail farm vanochengetwa Hozhwa takutoexportawo dzimwe dzekunze chipinza muno. Ndo vision nemuno. Kune matype akasiyana-siyana. Kune mahelisi, mafelices, kune matriggers, kune landscape. Because Hozhwa manje dzisiyane environment. Mukaona dzemakwamba idzi dzinosurvive mahard conditions and then pane dzimwe dzekuti hadzina makwande dzingori Hozhwa dzakadini dzemumvura. Saka kune